that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Rechishona rinoti huyai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa ndichakupai zororo. Imbozuchirira maoko zvekare pauri ipapo. Mwari wekudenga vatitire zvakanaka. Ndine nyaya yandinoda kutaura munguva pfupi yandapa musoro wenyaya unoti huyai kwandiri. Ndinoda kuti utaurire munhu ari pedyo kuti shoko iri kuti huyai kwandiri. Pana asina kutaura, imboudza munhu ari pedyo newo hanzi neshoko huyai kwandiri. Ndonyaya yandoda kutaura nezvayo munguva pfupi. Mwari vekudenga vagotitira zvakanaka. Nyaya iri panapa inyaya yemurume anonzi Jesu weNazareta. Ndiye murume watakaunganira. Ndiye murume ane vhangeri ratiri kuparidza. Ndiye murume aita kuti iwe neni tiuye pano. Ndiye murume aita kuti iwe neni tinge tiri vapenyu, nyama nemweya zvichiri pamwechete, tichinzwa izwi raMwari tose tichipiwa mukana wakafanana wakunzwa shoko raMwari. Pandiri kuparidza manheru ano, variko vari mudzimba vari kutinzwa, vandinokurudzira nekukumbira kuti ngatizarurei nzeve dzedu tinzwe zviri kureva shoko raMwari panguva yemanheru ano. Muzita raJesu, amen. Nyaya iri panapa ndafarira matangiro ayaita. Matangiro ayaita ndeyekuti yatanga nekupa solution. Dambudziko nenhamo zvisati zvauya. NaJesu ndo maitiro ake. Haatangire kunhamo, asi anotangira kusolution. Nekuti haasi Jesu wekushushikana, haasi Jesu wematambudziko, haasi Mwari wekurwadziwa, haasi Mwari wezvinorema, but ndi Mwari wemasolutions. Anotangira kwazvinofanira kuperera. Ndiitirewo ameni yakanaka ipapa. Ukamuverenga zvakanaka Jesu haana kutangira panyika pano. Kune kwaakatotangira ari. Navanhu vakataura nezvake. Vamwe vanomisikidza zvisirizvo, vachifunga kuti akatangira panyika akazoenda kudenga. Asi vanorava zvakanaka vanoratidzaiwa kuti akatoroverwa nheyo dzenyika dzisati dzatemwa idzi, kuratidza kuti akagara ariko. Nyika yakatozouya iye atovako. Ukaverenga John chapter 1 pavhesi ya 1, Bhaibheri rinoti pakutanga shoko rakanga ririko, rakanga riri kuna Mwari, uye rakanga riri Mwari, rakazouya rikagara pakati pedu. Nditeerere pazuva ranhasi, Jesu wandauya kuzoparidza nezvake anotangira paunenge wati waperera iwewe. Iye ndo paanotanga achipa solution. Chandauya nacho manherano ndechekuti zviri kuitika muupenyu hwako, solution yakagara iripo nechekare, nhamo isati yavepo. Zvinokuremera zvakagara zvatogadzirirwa, solution yazvo izvo zvisati zvauya. Ndiitire ameni yakanaka manherano. Ndiitire ameni yakanaka manherano. Paatangira ndo pandada atanga aratidza vanhu adresi pekuuya, pekusvikira, pekuperera. Ndokubva ati huyai kwandiri. Apa asati ataura zviri kuitika, but ari kutanga nekupa vanhu adresi, ari kutanga nekupa vanhu solution, kureva kuti zvichazotevera kumashure. Hazvinei zvaane 10 years, hazvinei zvaane 15 years, hazvinei zvaane makore mangani.
hauna. Iwe chakakosha tarira mazwi ataurwa. Uya kwandiri kureva kuti chiri kunyanyokosheswa. Handi nhamo yawinayo, handi problem yawinayo, handi situation yawakatarisana nayo, chiri kunyanyokosheswa nemurume watakaunganira manherano kuita rwendo rwekubva pawakasungirirwa kuita rwendo rwekubva pawakamirira kuita rwendo rwekuenda kwaari. Ndiraira yameni yakanaka. Nhamo yaitika mumwaka watiri kurarama. Vanhu vanoda kutora position yake. Vanhu vanoda kuti vanhu vanofanira kuenda kwaari vauye kwavari iwo. Ndafara nekuti bhuku harina kuti endai kuna muprofita, harina kuti endai kumaapostoli, harina kuti itai rwendo makananga kuvafundisi. Iye azvitaurira ega. Ndaanoziva kuti kune vamwe vanogona kunyarara adresi yakunofanira kuenda vanhu. Akati regai nditaure ndega. Akati huyai kwandiri. Ndare yamene yakanaka. Shauraya vanhu kutevera vanhu. Shauraya vanhu kutevera munhu. Yesu mwaka watiri kurarama vatoriko vakutaura vhangeri rinoti haugone kuenda kuna Mwari kana usina kudarika nepandiri. Haugone kunzwikwa naMwari kana usina kudarika nepandiri. Ndinofara kuti murume watakaunganira ati regai ndizvitaurire ndega kuti vanhu vandakasvika regai kutevera vanhu. Vanhu vanokurasisa, vanhu vanokusiya. Hauna kupaverengere kuna Jeremia panoti ngatukwe uyo anoisa ruvimbo rwake mumunhu. Ndamunhu hana denga, munhu hana ropa rinogona kukudeukira. Pati ukanzwa ati uyai kwandiri, anoziva zvaainazvo zvaanogona kukupa, anoziva zvaainazvo zvaanogona kukurongedzera, anoziva zvaainazvo zvakaringana neupenyu hwako. Utsamna pezvoroti kwese kwaunga uchienda chirega. Kwese kwaunga uchienda chirega. Ndakuna azvitaurira ega. Akati uyai, uyai kwandiri. Izvozvo ukada kutarisa life yako kudai, wanzwa nekudziteedza n'anga dzemuchiredzo wakapedza, watora rwendo wakananga kutriangle, dzekutriangle wasvika uri kunzi yakashanya. Akamboenda kurwendo kuchipinge vachatsoka, ukati rega ndiende ngundu. Wasvika ikokona ikona vakatakura ngundu mumusoro vari kutoti vari wabhizi nezviri kuitika muupenyu hwavo. Watakaunganira pano uyo haafambi rwendo mani. Watakaunganira pano uyo haaende kuhoride mani. Watakaunganira pano uyo haakotsire mani. Hamuna here kupavereka panoti haangatenderi rutsoka rwangu kuti rutetemuke. Muchengeti waIsraeri, muri pano here imi? Regerai kutevera vanhu. Vanhu vane pavachaguma. Regerai kutevera vanhu. Vanhu pane pavachaperera. Asi watakaunganira haana mavambo, haana magumo, anogara nekusingaperi. Varipo here vari kuti regai hangu ndiende kwaari. Varipo here vauya kuchechi manherano. Varipo here vauya pakuruseti manherano. Varipo here vari kuti regai hangu ndiende kuna Jesu. Zvevanhu ndazvitatsa. Regai hangu ndiende kwaari. Zvevanhu hazvina ramangwana rakanaka. Regai hangu ndiende kwaari. Azvitaurira ega. Akati huyai, uyai kwandiri. Ndakune vamwe vakanga vatora rwendo kusiriko, vakuteera zvisirizvo.
Amen yakanaka. Amen yakanaka. Amen yakanaka. Yeso mbama kwa mazara matombo hurungudo. Nemakabuti urukutera zvisirizo. Pakatopiwa mazita. Irunotori zote rinonzi madzibaba Jeremiah. Irunotori zote rakabva kuna madzibaba Rapaoma. Unotori zote rakabva kuna madzibaba Edward. Endesa nemazita matombo ari mumba mako. Nditerere. Ndinongokuudza chokwadi chemahara. Ririko dombo riri nane. Rakarekare. Pamazuva akarekare. Anonzi the rock of ages. Kana ukatevera dombo iroro, life yako inoendeka. Naindandine nguva ndadaidza vana vaIsraeri. Vanokuudza kuti dombo iroro takariroba rikaburitsa mvura. Akave mvura yeupenyu. Nditerere usanwiswa zvakawanda-wanda. Uya umwe mvura yeupenyu. Daindanga ndine nguva ine. Daikutsanangurirai pamusoro pedombo iri. Murume uyu ngatimutevereya. Ndiye uya akanzikana moyo wangu wazhiya. Handidi kuenda kumaprofita. Kana moyo wangu wazhiya, musandiendese kung'anga. Kana moyo wangu wazhiya, ndiperekedzei kudombo rakakwirira rikandidarika. Vanhu vechiredzi, uyai kwari. Vanhu vechiredzi, uyai kwari. Dai gona kukomboza kaso. Ndikadaenda tombokomboza izvozvo. Handei kwaari ngende. Handei kwaari. Hapana vari kunzvera zvandiri kutaura panapa. Handei kupiwe kwaari. Uya kwaari. Uya kwaari. Ndati uya kwaari. Ndati uyai kwaari baba. Ndina amai vangu vakanteerera nhasha. Vari kuti pastor, hamuziya zvandiri kusangana nazvo. Vari kuti pastor, hamuziya kwandakatangira nepandari. Amai nditeerere. Uyai. Uyai. Ndati uyai. Ndati uyai. Uyai kwaari. Ndina mumwe mukadzi ari mushoko raMwari. Akanga aine chirwere chekubuda ropa for 12 years. Achibuda ropa, Bible rinoti akaenda kumaphysicians, akapedza mari, hapana chakashanduka. Asi nerimwe ramazuva akanzwa adresa kuti iri kudarika. Akati ndikangoenda ndikanobata mupendero wenguva yake, ndinoitirwa zvakanaka. Chwanting chandinofara pana Jesu, hakuna akauya kwaari akadzokera akadaro. Daindandinamwe munhu ambomuyedza, hakuna anouya kwaari akadzokera akadaro. Chiredziwe, uya kwaari. Uyai kwaari. Kana uri kunyatsoda kuti life yako ichinje, uya kwaari. Ezvo ndine majaya akatikomberedza izvozvo. Vakuvara nemadrugs. Vari kufunga kuti kumadrugs ndo kune upenyu. Nditeerera zvakanaka. Uchamachinja wamachinjazvo. Ezvo ndandiudzwa nehama dzandandiuya nadzo. Vachitaura kuti mazuva ano hameno kamwe kaka zvavakutsvaga mumapamba chaimo. Imuchiti mapamba ndeyekupfekedza mwana kuti asununguke pane bhizinesi raanenge achida kuita mwana akapfeka. Asi vamwe ndo pavakutowana kuputa. Pakanakira pana Jesu one stop shop. Ukasvika paari utano huripo. Ukasvika paari kubudirira kuripo. Ukasvika paari kusumukira kuripo. Ukasvika paari upenyu huripo. Hamuna kumutswera achiti I am the way, I am the truth, I am the life. Kureva kuti chese chaungada kutsvaka chakazara chirimo mari. Chakakosha ndechekuti uite sei. Uya kwaari. Uya kwaari. Ndiitira amene yakanaka. Uya kupi. Ndobva aenda pandera akati vapi vacho. Ndobva ati vakaneta.
Ndaanozviziva kuti kune vanhu vafamba mitunhu ezvavaneta vanzwa vatambura. Hapana kana chiri kubatika muupenyu. Direction yelife hapachisina. Hapana kana chiri kuonekwa mulife. Ari kuona kuti vanhu vapera varemerwa. Hapana kana zviri kunyatsobatika. Akati ivavo vese vakaneta. Munhu anonzi aneta, munhu apererwa nemazano. Iye wese apererwa nezano. Uri kuti ukatarisa mwana wako kudai kuti ndomuita sei? Haiwa ndaneta, haiwa ndapererwa. Apo uri kurara misodzi iri papilo inenge yakaita kuzara. Ndaneta naye. Ukatarisa murume wako akarara so, ukasimudza ukati hai Mwari, apa ndaneta. Vese vakadaro vari kunzi vaneta. Muri kunzi uyai. Ndine solution dzenyu. Takugadzirisa life yako. Ezvo kuno mumwe munhu izvezvo ari kuti akatarisa upenyu hwake wakontempleta kuda kuzviuraya kakawandisa. Ndidarame yakanaka. Wadombotenga tambo ukaisunga chishwe kudai. Wakasungaita challenge yekuti wakashaya pekusungirira. But waitoda. Ndidarame yakanaka. Mumwe akatsvaka kuti since kunoko treni dzichitakura nzimbe ndinogona kunozvikandira. Mutreni wakontemplate kuda kugumisa upenyu hwako. Zvinhu zvisina kumira why namaka kuti waneta. Washaya solution yelife yako. Washaya meaning to life. Wamuka rinomuka rigonura rigomuka rigonyura richibuda richidura richibuda richinyura. Hauna kana solution yeupenyu. You are looking at yourself. Hapana chakashota. But ameno zviri kungoitika. Wasvika pawadecide kuti zviri nane kuti upenyu hwangu huchipera. Ndobva ndati mira ipapo. Wake wakatopera kuti iwe uve neupenyu. Ane upenyu hwakapera kuti hwako hunge hwakamuka. Ndozvandaringa pazuva ranhasi kuti vese vaneta, vese vaneta. Ndiri kuti huyai. Utarise life. Ugare pasi. Watamba maraundi izvezvo. Watamba maraundi watambazvo. Life haisi kutochinja. In fact iri kutoita wese. Nemaraundi. Munogara muchinetsana pamaraundi enyu auri kutamba iwa. Ina handina kuti musatamba enyu maraundi. But waneta. As long as waneta ndiwo wandiri kuda. Ndarame ndakada. Yazviko zvinezvi mafuta akuramba kubatira. Ukati naye zvichaita sei? Waenda kumatraya ane mashedzi, shedhi yako chaiyo wazora iri kuramba kubatira waneta. Ndauya kuzokudza kuti aripo akasanopa solution. Kuti huya kwandiri. Unoziva kuti kana wauya kuna Jesu chaakanakira anokupa inonzi new identity. Hamuna kupaverenga here pana 2 Corinthians panoti kana munhu wava muna Jesu wachisikwa chitsva, zvakare zvapfuura, tarirai zvinhu zvose zvava zvitsva. Muno muchiredzi ndinokuvimbisa mwana wamai kuti ukauya kuna Jesu paunofamba kudai, labor and are heavy laden and I will give you rest. Rechishona rinoti huyai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa ndichakupai zororo. Imbozviuchirira maoko zvekare pauri ipapo. Mwari vekudenga vatitire zvakanaka. Ndine nyaya yandinoda kutaura munguva pfupi yandapa musoro wenyaya unoti huyai kwandiri. Ndinoda kuti utaurire munhu ari pedyo kuti shoko riri kuti huyai kwandiri. Pana asina kutaura, imboudza munhu ari pedyo newo hanzi neshoko huyai kwandiri. Ndonyaya yandoda kutaura nezvayo munguva pfupi. Mwari vekudenga vagotiitira zvakanaka. Nyaya iri panapa inyaya yemurume anonzi Jesu weNazareta. Ndiye murume watakaunganira. Ndiye murume ane vhangeri ratiri kuparidza. Ndiye murume aita kuti iwe neni tiuye pano
ndiye murume aita kuti iwe neni tinge tiri vapenyu, nyama nemweya zvichiri pamwe chete, tichinzwa izwi raMwari, tose tichipiwa mukana wakafanana wakunzwa shoko raMwari. Pandiri kuparidza manheru ano, variko vari mudzimba vari kutinzwa, vandinokurudzira nekukumbira kuti ngatizarurei nzeve dzedu tinzwe zviri kureva shoko raMwari panguva yemanheru ano, muzita raJesu, amen. Nyaya iri panapa ndafarira matangiro ayaita. Matangiro ayaita ndeyekuti yatanga nekupa solution dambudziko nenhamo zvisati zvauya. NaJesu ndo maitiro ake, haatangire kunhamo asi anotangira kusolution, nekuti haasi Jesu wekushushikana, haasi Jesu wematambudziko, haasi Mwari wekurwadziwa, haasi Mwari wezvinorema, but ndi Mwari wemasolutions, anotangira kwazvinofanira kuperera. Ndiitirewo ameni yakanaka ipapa. Ukamuverenga zvakanaka, Jesu haana kutangira panyika pano, kune kwaakatotangira ari. Navanhu vakataura nezvake, vamwe vanomisikidza zvisirizvo vachifunga kuti akatangira panyika akazoenda kudenga, asi vanorava zvakanaka vanoratidzaiwa kuti akatoroverwa nheyo dzenyika